kwanza kwatikita zvikare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Apo patinokupa nyaya dzakasiyana siyana kubva kumadzimambo akasiyana. Isu sasila media tunoti kana muchinge matadzirana haigona kuita mhirizhonga mukati medzimba dzenyu, asi endai kumadzimambo anogara munzvimbo dzamunogara muchinogadziriswa. Takashanya kudarira Chief Nyamaropa kumadziva, uku kwatakasvika kune nyaya yemudzimai ari kuti ndava ne 6 months baba vasingapinde mumba mangu vachingopinda mamai nini. Rekai tipinde mudarira Chief Nyamaropa tinzozvizere mudzimai achitsanangura kuti nyaya yakafamba sei. Zvana zvakanaka kwakaitika kumba. Takaenda kumba ndobva tasvika ndobva vandisiya kumba. Ndobva vandisi ndakuenda kutsanangurira mubiyako kuti tafamba sei. Mangwana togara pasi togarisana zvakanaka. By Papa and Aguana, the Vandagaras, you get 3 days. The Vandas when they call, the Vandashika Vatora, the Vandanook, the Katamuka Messenas, my name Bukudai. Now we are Nimia Evana and Rodin Tanangu. The Satin that pays of Tanangura. The Funga Vacanti took an Arava Shukti Shaho. Would you own do that? You shall not do the Widow Moon Shaki. Eh, Papana, Onania Evan on Ocon Roots, a Mambaganti Wall, and then Yavan on Ocon Roots. Ndopakanzi nadzi mai vavo kwaiwewe imimi chirudzi chekuti imimi munotanga kudaro musati manzwa kuti vati kudii vakutuka here koteererai munzwa zvavada kutaura iwo hungiro hwamuri kuvatuka muri kuvatuka kudaro kuti zvaita sei vakahura kupi munhu wamakabereka naye vana 6 mukadzi yendobva andibvunza kuti mai guru kudaro makanzi kudii nguva iyoyo ndakati handikwanisi kuti ndikupindurei ndobva ndatobva ndatobva tikanonda akuchema ndaivati maita basa ndobva ndasunduruka mbva ndaenda kumba kwangu. Naenda kumba kwangu vakazogara shondo vari muvillage ndobva vasumuka ndobvaenda kumusha kwemukadzi wavo kukadomo ndobva vadzoka musi wechina manheru vadzoka musi wechina manheru inini Friday ndakabva ndati arega ndiende zvangu kurukova kunoonga ndaenda kurukova kuyokuyo kunoonga ndatodzoka zuva ranga ratomumura ndobva ndakasangana nemumwe murume panext door pangu wandiriti asekuru ndobva anditaa muzukuru murume wako wamuona here anga achikutsvaga ndakati aa handinambovaona kwokutozoita zvekundidaro zvaita sei kumba havana mbodzingwa vanosvika kumba kana vachindida. Zvakanzi ava vandituma vakambotuma futi adzimai vangu. Saka iwewe inzwo zvandiri kutaura utange wanzwa kuti vada kuti kudii. Ndobva ndakati all right vashedze ndobva vashedzwa ndobva tasangana murodhi inini ndichibva kumashops vane munhu uyo. Tasangana murodhi muye muye vakatanga kundibvunza nyaya yekuti kweiwewe sei usina kuuya pamujoma pamusangano wauya ukatoperera panext up pamujoma mune nyaya dzeinzanziri pamujoma. Ndobva ndati handa handisiri kuuya pamusangano. Zvakanzi saka imimi mune nharo here imimi yekubopa mombe mii yekuramba muchibopa mombe dzangu. Ndakati akuudza izvo ndiani kubopa mombe mwana kwaakaita achinotakura mvura yekuti asuke madhaga aka akanga achera ndo mhosva ko makanzwa here kuti angaita marikicho. Ndopa vakanditi pfutseke duzvi uri duzvi romuteereti chairo runonhuhwa. Ndobva ndavati maita basa ndobva ndabvunza ofiasi uye kuti ndozvamandichiedzera here kuti ndisangane nechiitiko chakadai. Ndobva ndafamba ndobva ndaenda kumba ndichisvika kumba andaugara nguva hombeba ndiri kutotsanangurira amai vangu ndochiitiko chandasangana nacho. Ndakabva ndaona mwana wangu achipinda muyadha ari kuridza redhiyo ava vari mumashura. Saka ndauziva kuti ndiva ndakangotiwo mwana a ndofunga mhino mafanzi yake yaanawo. Saka mwana uye auyo ari kuenda kusaidhi kubhedhuru paari kunokwira pavhuranda ava ndopava vabvuwa mutsvinga ndobva vatanga kurova mwana. Iwo waibopa mombe dzangu waidzibopere chii? Ndopa ndakabuda panze vari kurova mwana uye mwana uye ndobva avapikinyura ndobva avatiza avatiza mwana uye uyu ndobva aenda kunoudza pamunini munin'ina wavo wavanosiyira. Yes, can you call? Hello? Hello, who's it? Hello? Dopavano, I know the Munino of Agassir. Sakamino of Agassira, we are the Munu, Agasotor, Nunkaswa. Dopava and I cook over to Anotaurania, to Baba Onisa. Varum Gones, Kavaka, Rova, putting one of them Gones from Mum. A Shadar on the bar. Manawia Patov, Vasara Munina. Ndopatagara ndobvatanyarara kusvika nhasi ndochimiro chiri kumba kwangu. Avandatete wangu iye hanzvadziwo pamutupo yavo. Sati imbonyeketedza imbogara kwamashura kuda kumbotaura newe. I'm sorry. Yes.
Vous avez dit
tirambotaura ndokutubvisa uya akandifonera nozi nezuro kuma kuma 4 ini munhu kana akafona kana nguvai ndodaira phone akandifonera kuma 4 achitaura kuti mwana aro wadi yadidi wazvidza musi waida kusungisa mapurisa uchikuyoka ukadza zvandakataura naye akati kuti doketi rakuvhurwa akati ndikukumbira doketi risavhurwa uzvidzwisa chireva kuti anodai wei asiwo mira pakati ende mira panzvimbo yako usacheuke sababa mombe ndakati hadzitengeswi mombe ndakati ngadzisenzere munhu ndizvo zvandakataura ndizvo zvandakataura uri kudire kuramba uchitsvaga zvimwe zvinhu pamhepo ambuya vako ukavabvisa pamba zvisina purani unoita matambudziko pamba zvekuti varoi chikonzero wakasvika muchirakutanga zvinzwisa dokutaura kana iwewo uchinyatsoona kuti ambuya wako tsvaga umwe munhu anokudzidzisira ambuya vako chenuwa zvinzwa usadzinga ambuya wakavagamuchira pakutanga zvatikuti takaona zvimwe zvinhu zvinopa matambudziko pakurapa wazvinzwisa regerera vanhu wazvinzwa mutaurire mukadzi wako pasina mumwe muri ipapa tichinzwa muudza kuti kubva nhasi madzimai ka ndatakufamba tiri pamwe chete panenge paita dambudziko ngatibatane usaende kutaura kusaidi ngatifambe tiri pamwe chete muudze orait unotuka zvinhu zvako example munotuka naivo zvawakapfekera bhuku nezvaakapfekera bhuku munomira papi tinozongoona vanhu vaanomimba kao but hadzi kuti mudzimba umu mamuchiitwe chii kana munhu akambochedza pamusoro kanomi yakwanangua kuti akaenda kuenzera nomunhu tozongoona mumba maano vanhu kurai wazvidzwa zvatikutaura kura wombera kana uchiombera usinzwa chipedu ngoti unongonedza kukumbira pamberi pamama but gadzira musha wako ano vana vangani mukadzi ane profiti ndiani kumba yes six ane profiti ndiani kumusha ndiani anozara kudzwa ndiani zvimwe zvimupeta uzo vakuru vanotikosa uteti kwete ugopa wazvinzwisisa uri kuzvatara murume wako ndirikuzvinzwa asi dambudziko murume uyu anonye inzwa ipapa ndabva kudare vakasvika kunyebera mukadzi wavo mashoko asina kana kutotaurika kunoku kuti asade kundiona ari kuzondiona maiguru kudare makanzi kudii ndakati handikwanise kuti no regatite so chimene gaitaure zvinopera hazvinetse iwe wazvidzwa zvatotaura ndozvinzwa right tinoda kuti tigadzirise pamwe pacho pandaona musi wa date musi wani 28 vane bhazi ndinopa wazvidzwa iwewe nomukadzi wako namaiguru mese moya mazvidzwa musi wa 28 uyai varipo izvo zvamainiwo vari pahu yaya maini vari pahu shedza yaya maini teyama prince akweni patuya chimira ndikumiro chakamira mukadzi asanditi hai handinazvo iwe ukanzwa ergamutauri ukanzwa zvinhu zvandotaura newe ukazvichengetedza wandoda munhu akanaka hatina kana kwatine site but chatikutani chokuti iwewe ndoda kuti inini pamba pako pave pamusha pandapinda munomuda rionza zvakataura ndati handidi munhu anofamba achireva mukadzi wani ndati handidi munhu anofamba achireva murume wani wani ndomunokonzera chibhichi imomo chedzai mapurezi vauye taramiriri sadza ari kudya here kumba kumba kwangu hakuna kana hembe yavo kana wani ndati sadza ari kudya here avadyi kana kutongoisa ane munguva yanopinda mutenda uzvidyisaaiwavakapinda amapurezi uyai nezuro ndopa vakatosvikiwo zvakanaka kumba wachitonditiwo makorokoto mombe yabereka zvinodiwa pamba izvi mano ngandi ane 3 dzichawana zvinomboidova kana kunowana nguraipa dzacho mutemo unotendera ekuda motokuya amapurizi kadamirira amapurizi achembere mukadziusiyana sgamhanye mukadzi wacho itori mhani yai amapurezi makadi akanima basi choferai pakuzoruma rume taura zvamukuzitaura musoro ndati murume uyu ane makuhwa haagoni kutaura chokwadi kana vaenda kuvabiyango zvakafanana nenyaya yakatongwa munomudaro last time vakatoenda kuvaudza zvinomera
avakato bvunza muruma aripo but ndikundituka kwavaiti andakwanisa kupindura vabiyangu ndakazovapindura vamwe musi ndopavanditi amai guru makanzi kudi ndopandavati kwavarumwe nyama nakukuudza here zvikanzi vanomerwa ndoda mudziko ravanhu ndopavatanga kutsanangura zvavakanga vaudzwa ndopandakavati handikwanisi kukupindura kuti chokwadi kana kuti kunyeba mirirai maaudio kana azoita sei azobuda muyaona ndoda mudziko ravanhu ama praise murume wako murume wenyu mese akauya pano padare tikamutoma pazvidzwa pokutangai akanga avhurwa toketi mukadzi akaita pano ndindana toketi ngariko taenda kusvika mukadzi akati nomurume wako andaberekera atikwanisi kuti avhurwe toketi ndokumbira rege muedza ndisema ndobva tavaendesa ndisena nti vanhu zvakaita se taenda kugara zvakanaka nezuro amai guru wako ndobva vakona kwakati mwana aro wamari waaitwa anoita musha ndikati no ndazvinzwa ndaupinena handipindire pakoma ndikangoti ndazvinzwa vanhu vaira mapresa ndati ndazvinzwa tagara nhasi tiri kuvaenzanisa tiri kuudza murume ari pakati apa kuti wakapedzisira ndikaenda kuno mukadzi mukuru kunorarana zvanzi nenguva dzakaa ndikati unoziva kuti anodobonda anodoiwe anoda zvinzvi pakati pao tikashima kubo pako gwezi zvikanzi chokwadi zvikanzi noi ndogara mukadzi uyo anondifumura ndikati unowaita zvakanaka shedza mumwe mukadzi wacho mangu asvondene yamwe musiwani Twenty-eight. Saka zvinenge zvinei hanu nekuti zvatibata se bvonzi rumwe ndodambudziko rikavavira wazvinzi norudo rwamwari ndiri kuudza murume ari pakata titaure nei handichataura namapurese havana mhosva tonza zvanga vachitaura mu vakadzi vana vana ndovani ane profiti ndiani nai ambuya anotaura navo zvakanaka unotsvaga munhu wemuchikuru anotaura navo kwete kuti ambuya vanotuka vasati pemamheko pamuzvana wozi wakaita profiti wakazvarirwa vari usape dambudziko ende usatsvage mweya wakaipa pasi dzidza kupedza nyaya dzako pamba paa usaudze manekito pazvo manyama vari pamba vachikuipa chimbova kwemaoko papao ndokunonozvifuma kunoao apo nepasa but kana uchimwa ukaona uchimwa wakati kwamunomotumbu watoita unowadzi put more water kuita kuti musaite overdrug strain vachinzwa vakadzi havamuna bonde pauno havana kumboita sadza wakapedza ndikuwana bondeo six months hakuvikiwe sadza ku hapana patikambokonga politica taiwa chijaivo kana vachinzwa mafurea anzi ano 6 months hapana munhu ina hansi kuti mupe kana kuti muregere iwe uchazvifunga kuti zvinofamba sei anza zvandataura dzimwe nguva unotaurwa rumwezano kuti ano kuuya panoendai taurachirambaasatapedzaraiti kuvanziva zvatikutaura pano zvakaipa zvakanaka toda rudoi toda kuti mazuva epanyika awedzere toda kuti mugare zvakanaka toda kuti vana vakaberekwa nemurume wako vana vani vako unofanira kuvagamuchira vakaikuba kwani wazvidzisa saamai ende uri amai haupfuri wakachinja nokuti akakuda ndiri mumwa chete wazvinzwa ende usarege kubikira vana vakaikumba kwako vaitiwo kamuvana vatambe zvakanaka wazvinzwa wanzwa zvandataura naye mukomana iwo kana uchitukawo murume ziva pauri kutangira nokuperera wazvinzwa amai vako havagona kutaurwa nokupi ende uyo hapfuri kutuka amai vako ende ambuya kana vanhu vakura vanodzoka kuita vana vanii tinowirana munofanira kudzwisisa patiri pana patese imbotaukagara tarisa mabi yako kuti paakaberekwa fesi yake ndopaichirere tarisa mabi yako ukagara naye tarisa mabi yako ukagara naye kuti fesi yake ndopaichirere uchazodzwisa unofanira kutarisa kuti mazuva aita se afamba vakomana saka pakufamba kwenguva ndokukura kwechi kwebrain saka vanhu vanodzoka kuita vana vadiki mazvinzwisisa wanzwa mukomana ndikutaura newo mumwe munhu anoti akaenda kunoonga so nozvaanenge achiitira mhuri yake zvakanaka kungoitira zvakanaka unoona pasi pachipenya watorarama zvakanaka goronzaa wazvinzwa mazuva ano patikakurambisa kutengesa munhu zvachii chatikakurambisa chimwe nyaya tikatarisa kuti izvezvi mumwe dzikenda nomaponho kwete chengetai murarame murime zvakanaka mwari akuitirei zvakanaka wazvinzwisa wanzwa ivo ndikukumbira ndichiti asi ivo manje pavari kuti amai vangu ndo vakavarova noshango dambudziko iri harina kutanga nhasi amai vangu taane makore tichirarama tinavo pamba mushure mumge murume wangu atitigarei naamai havana mbobvira vakavatuka baba friday kubaba vakatora mukadzi wavo ndopakatanga dambudziko rii
iro. Ndofunga aive December kuti pakupei nadzi mai vava ndabvunza inini kuti kwachikafu. Amai ndopavaka avabvandirova. Ndopa vatsurwa vakanzi mwanangu usarove mukadzi wako una mabia ako muzvere tauriranai kuni munzwanane ndopa vakabva vadzura zvitutsi zvitatu. Munotiti mwanangu ndiri mwana wenyini vakazvara mwana mukomana iyi. Zvakaitika zvakadarika. Ndinozvigamuchira kuti baba wa vana vangu pati. Chiteerera. Tinoita pachiru kuti tinoita inonzi way forward. Through this patava takugadzira zvinhu zvakatadzika kuti zvinake vazvinzi haasi kuzofa akachinja ndibaba wevana haasi kuzofa akachinja kuti vai ndhambu yavake nyange akavatadzira nguva inokwana anobhadara vazvinzi asi tiri kuti kumba kwaugara zviri kunyara kana ukaona akukanganisira enda kuna amainini ndauya baba vati zvakati zvakati ngaakutuke futi pano zvinhu zviviri zvatakutozvisa iwo ivowo patotsoka dzomurume wako ukavereka bhaibheri iyi una vakorinde 7 inoti kana makuva tatangai manyengetera kuti satani asapinde pakati penyu manungwa nokuti mweya iriko mhepo dziripo pamusoro penyika wazvinzwa mumwe pano musatendere satani kuti asapinde pakati penyu wazvinzwa ndambotaura nyaya yekuti kuraramise nomukadzi kunoita kuti hasha dzidzikire unoziva kuti kana kuraramise kana kuti kwakwanzi chihuri inyaya yekuti anenge asina nguva yekuti ari kutadza kukupa kerebu yacho anenge afunga kuti pamwe amene pano paukurarama kuti vana ndiye ari kukututira ende munhu akadai paunongosangana neusina mapirizi unoita mwimba kuzi anenge achirova kuti ndinenguva asina kuwana saka unofanira kuzvinzwisisa kwanza buditsira kudhora mumwa dadhora ai ndotoona kutoti baba ava kana kuti ndipesa nemabi yangu ndivava vane dambudziko asi iwo bvavako ete kana kutoti ivavai vatadze kundirespekta ndiende pasindivavako tiakutaura tichiti zvese zvatakutaura panapa ndozvokumba kwenyu ndozvokuregererana vazvinzwa wanzwa zvakutaura here mupe dhora iri tora umbe muudze mazita rayo mutupo wako mutaurire kuti madzimai angatigarei zvakanaka zvese zvinoitika zvinodai mutaurire iwe gara pasi mutaurire masivanda ngatigarei zvakanaka asi gara pasi iwe aiwa nokuti agari pasiaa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 a